Greetings, beloved of my Father. Did you know that 7 days without prayer makes 1 week? Mandara online worship platforms like to thank you for following and convocating with us on our online programs. We still want to remind you that we do have our power hour, 6:30 a.m. every day as we receive the freshly bagged manna from heaven. Join us again on Wednesday as we have our midweek prayer. On Friday, we conclude the week with our Vespers as we listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life. And what are you waiting for? Please like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, and share our link to our friends, family, and those who call your friends. May God bless you. Muparidzi 12 verse ya 11 kusvika pavhesi ya 14 ndopari chatoraidzo chedu chenguva ino. Ngatimbonamatai Ishe tomudaidzai nekukukokai pachirongwa chino cheshoko. Tokumbira kuti mutiropafadze naro, musamire kure, zodarai padyo, munhu wenyu akwaniswe, ndidzikisirwe, imi musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Paridzi 12 verse 11 mashoko evakachenjera akafanana nezvibayiso sembato dzakaroverwa kwazvo, ndizvo zvakaita mashoko akaunganidzwa akapiwa nomufudzi mumwe chete. Uyezve mwanakomana wangu, unyeverwe kuita bhuku zhinji hakuperi, uye kudzidza kuzhinji kunonetsa muviri. Zvino shoko guru pane zvose zvatanzwa heri. Itya Mwari, uchengete mirayiro yake, nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vese. Nokuti Mwari achatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Musoro weshoko unoti zvakavigwa zvichaoneswa.
tine kambo kedu katinoimba, maybe muchakaridzigwa, kanotaura zvakavigwa zvichaoneswa, apo tapinda pakutongwa, zvemumoyo tinozviona, mambo apinda. And then last stanza munamata, tenzi tinokumbira mutsa, kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu nekusatya, mambo apinda. Kana pane mharidzo yaindivhuna ndichakura, imharidzo yainzi rutongo. Kana pane mharidzo yaindirwadza iwe, pega payaiparidzwa ndichakura ndichindumugwa ndaichema, maisara moita rukoko ndamira mberi kare. I don't know how many times ichienda kumberi ndichitendeuka. Today I always ask myself, pepe ndaita sei? Ndikaona kuti ndaitya kuinda kugehena. Nokuti picture yaipendiwa so, vanhu vaitaura pamusoro perutongoka. Nyango wakashinga. Nyango wakashinga. Unza kuti pane zvinhu zvakawanda zvichaitika. Kana unga uchiita zvaunoita, zvese zvichaiswa pachena, zvichanzi pachaiswa TV apa, and then uchatanga kuonekwa, uchifamba wakadai uchionekwa. Vakomana ende porohwa. Fanika madhara edu anesina zviteology zvedu kaizvi zvekuda kumboteta rairohwa dry hands kuti vene varoyi nemeso. I remember umwe musi ichirohwa paKMT, ndakazonzwa kuti pastor vakazoshaya anjetaura zita ravo, but vaiti vakarova so, vobva varova, ndobva vatanga kuita rukoko, akanzi vese varoyi uye kumberi, vane zvitsinga uye kumberi, vese vane zvipotswa zvavakapa vamwe uye kumberi, vakatotokera zvinhu mumabhegi, vane zvitukwani uye kumberi. Ndikati pasi vanopengera, ndikaona chembere zvichidonzva zvichienda kumberi. Wauri usiku kumberi kukasviba kuti ndo. Ndobva munhu waMwari ndikaona kuti haasi kuzviitisaba. He was very serious. Saka ishu nechekuita nerutongo vanhu vaMwari, regai ndimboitaura ndisiri serious, handiri kukunyeperai. Rutongo haguna kuipa. Kana pane chinhu chakanaka rutongo. Why? Ndichakupai anza panapa. Chinoita kuti rutongo gukuomere mararamiro. Ngatiudzane pachena. Zvino kana mota yemapurisa yakati wi padze panapa, mapurisa akamhanya akasvikapo achipoterera panapa, ndototuma vakomana vekamera kuti itai vadzime siren, tiri kurekodha. But kana ndine kanhu kangu kandakatora, ndinobuda ndakadai, vanhu votanga kuti kuzvaita sei. Nyaya yerutongo is good news to people vane ukama nemutongi, vanozivana naadvocate, vanoloya kwaro. This is why pachizonzi kana munhu ana lawyer konzi talk to my lawyer. Kachirungu kakanaka kana ngotaridza kuti ndine mumiririri. Panapa tiri kuudziwa nemuparidzi, kwanzi nemuparidzi. By the way, the book Ecclesiastes, muparidzi, ari kunzi muparidzi haasi Solomon akanyora panapa. Muparidzi muna muparidzi ndi Jesu. Jesus is the preacher. So the preacher who is preaching this message is preaching the message of the preacher. The great preacher is Jesus. Ndiye muparidzi mkuru. Kana mchiti vurai kuna muparidzi 12, zvangufane kuti vurai kuna Jesu 12 verse 18. Why? Jesus is the preacher. Ndiye muparidzi. Saka kana takuverenga kubhuku ramuparidzi wanhu waMwari, hasi kuverenga bhuku reumwe munhu, ndiro bhuku raKristu. Saka ari kuparidza mharidzo inoi ndi Jehovha, Jesus himself. Kanzi mashoko chavo akachenjera, munhu akachenjera anofananidzwa nembato yakaroverwa zvakanaka. Chaicha chinonobaya nyama chaicha kana chakaroverwa muche chinonebaya zvakanaka, nekubatisa chavaibatisa vachibatisa nyama dzezvipiriso. Kana chisina kuita zvakanaka chinonosara muchoto. Ndo mashoko evanhu vakachenjera. Kanzi kuchenjera haisi nyaya yekufunda kwakawanda, kudzidza kunotokuvhiringa, hakusi kunzi musadzidze, but kunokupa basa rakawanda. Kuchenjera chaiko uye zvinhu zvese zvingataurwa pamusoro pazvo hezvi itya Mwari. Amen. Conclusion of the whole matter, zvese zvataurwa kubva kuna by the way, muparidzi kawo ndi Solomon handiti, but tati muparidzi muhombe ndi Jesu. Saka zvese zvakataurwa kubva kuna Genesis kuti murume uchasiya mukadzi wake unamatire kumurume wake, chikuru pane zvese izvozvo
kuchengeta murayiro. Mukauya kuna Exodus kuti vanhu vakayambuka nyanza tsvuku muchiti ngatiyambuke, let us cross over, chayambuka nepakauma, tichakajidzwa nedhasi, chikuru pane zvese kuchengeta murayiro. Mukauya kuna Deuteronomy, kuna Exodus, kuna Leviticus pamusoro pemhuka dzese dzese nana Samueri kuti akanamatirwa mai vakapiwa miracle baby. Chikuru pane zvese zvamakanzwa sofa nezvamuchazonzwa. It is obedience. This is the preacher's message. And then the Bible says, Ishka Mwari, wrote Ishe Kuchka Mwari, in a chekuita ne reverence. Mukana icheka kuna Revelation chapter 14. No taura, pamusorope three angels' messages. Itaura kuti ndakaona ngirozi yekutanga yakati kuti ityayi Mwari mumurumbidzei. Namatai iye, saka Ishe Kuchka ne chekuita ne worship. And who do you worship? Iye chaiye, akasika chaiye iye. Tomuziva sei, unoenda creation week. Zvaakaita creation week akaita sei, akasevenza 6 days. Saka kana uchinamata unoita sei, unoshanda. And then akazorora chinomwe, kana uchinamata unoita sei, unozorora. Saka ndokunamata iye ikokoko. Kana usingadi kusevenza, hausi munamati. Vanhu vese vasingaiti zvekushanda havasi vanamati. Nyango muchienda kuchechi mune tsvimbo muchiita zvimwe zvese nekuimba nemahimbuku nemadrezi egirini nebhareta zeyero kana kuti purple whatever, kana angava mabhanire amunopanana kuchechi, as long as usingashandi 6 days, you are not a worshiper of God. Worshipping begins with working and then resting. Kana usingade izvozvo izvo, nyango kuimba buda kwaya, hapana chauri kuchengetera sabata. Kana usingashandi 6 days, hausi muchengeti wesabata. Unongoonekwa kuzorora wakashanda rini. So Bible riri kuti panapa, Mwari anonamatwa, anotyiwa nevanhu. Kutya Mwari kuinda kubasa, nekusanunoka kuinda kubasa, nekukupura ziya uchishanda. This is fearing God. And then resting on the 7th day of the week. So the Bible says, nokuti ndizvo zvakafanira vanhu vese. You see now, kufanira, it is the duty of all men. Kureva kuti hakuna munhu anonzi munhu. Men panapa represents mankind. Hakuna anonzi munhu asingafaniri kushanda, asingafaniri kuzorora, asingafaniri kuchengeta zuva resabata. Now let's come to something that is very interesting. Why ndati zvakavigwa zvichaoneswa. Kwanze nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe. Ndozvinhu zvandiri kuti ndozvakanakira rutongo. Hapana basa risingazotongwi. Basa rimwe nerimwe, rakanaka nerakaipa, richatongwa. Kazhinji vanhu vanoenda kumakotsi, vanhu vari kuinda nokuti vane mhosva yavari kupomerwa. Ndoda kuti muteerese rutongo rwaMwari. Vanhu vese vachamira pamberi pechigaro chaMwari, kwete kuti vakaita zvakanaka kana zvakaipa. Kana wakaita zvakanaka, uchanotongwa kuti paonekwe kuti zvakanaka zvacho wakazvigona sei munyika yakaipa kudai, uchatongwa. Kana pane vanhu vachatongwa steriki, vanhu vari kuita zvinhu zvakanaka. This is the good news of the judgment of God. Why? Because panda kuonekwa kuti iwe how did you, wakapabuda sei pavakadzi apa, vamwe vachiwira pavakadzi apa, wakazvigona sei kuti hauna kuita corruption but wakavaka imba ikapera. Kana pane vanhu vachatongwa chaizvo kutongwa chaiko chaiko, ndivo vanhu vaMwari. maKristu ndo achapinda pakutongwa kuri serious. Vanda kuonekwa kuti how come vamwe vedu vamwe ndochiti indarapa indadai, ndopamizonoti aisheka kutaura chokwadi isarenda kudai. It is by grace, inyasha dzaMwari. Handaipo pabuda apa ndiMwari chaiwo kandipa simba, not by mighty or by power but by the Spirit of God. Muchaona kuti pachatongo vanhu vakanaka, ndopamuchahwisisa kuti Mwari ndiMwari ari fair. Munoziva here kuti vanhu vakawanda vanoita zvakanaka but vasiri kupiwa credit pane zvimwe zvinhu. Pango even panhamo, pango even pamuchato. Muchaona vanhu vakawanda vamwe vanotendwa but vanhu vanosara pakutendwa. Pane mamwe mabasa akanaka awakaita ukasadura kuti ndoda kuti azikamwe but Mwari wakarekota. Ndikutaura zvimwe zvinhu zvawakaita muupenyu, hapana munhu anombozviziva. Wakatotaura kuti musataure zita rangu, but kudenga uko Mwari pane nguva yanofunga kutaura kuti makaona chinhu chakati chakaitika, makangoona mari yava muakaunti yekuchechi, munhu akati handitaure but ini ndomuziva akaita zvakanaka. Everyone ane chaakaita chakanaka, the promise is muchapiwa mugove unoindirana.
nezvamakaita. The Bible says, for God will bring every deed unto judgment. You see, issue deed, kurava kuti nyaya yemabasa inodiwa. Tichatongwa nemabasa, pane kambo kantaura izvozvo. Amana kuti tinongoponeswa nenyasha. Yes, nyasha dziripo, we're justified. But in sanctification, tinotongwa nemabasa. Mabasa atinoita ndo achaburitsa pachena kuti tiri vamwari here kana kuti hatisi vamwari. And then the Bible says, and then including, this is why at every deed, and then including every hidden. Ndopani nyapa. Kusanganisira zvakavanzika zvese. Zvakavanzika zvakanaka zvichatongwa. Zvakavanzika zvakaipa zvichatongwa. Ndopani nyaya yangu ipapa. Ndoda kuti mubate pfungwa imwise chigunwe. Munoziva here kuti pane zvinhu zvakawanda zviri kuitwa seri inonzi behind the scenes. Izvo zvandimuri kundoona panapa ndichitaura nemi kudai. Hamusi kuona kamunhu ari kunditora video ka. Handimoziva izvo. Hamusi kumuona. But ndiri kumuona kaini. Ende munhu ari kutora video haabudi kuno. Handimoziva izvo. Haabudi kuno. Akatobuda panotoeditwa achibviswa. But ndiye ari kutora. Komanaka. Ende mamuchiziva here kuti iye ndiye anonosanganisa achisanzi yone zvakadaro. Imi moona ini nichiparidza pachiimbwa. Endiyeti pane munhu ari seri kwekamera. Ndikutaura kuti pane zvinhu zviri seri kwekamera. Ndoda kuti izvo mudongorere seri kweTV kana muchiona TV. Mukadongorera seri kweTV, do you see anything there? But muri kuona here kuti kunoku muri kuona zvinhu. But kune seri zviri kuunza zvinhu muTV. Izvo manje zvatisingaoni nemaziso edu pane ari kuzviona manje. Kwanze zvese zvichabuda pachena. Kureva kuti zvese imi vakomana vari kuseri kundada kutaura mazita. Mese muchabuda kunoku. Mese nezvimagadgets zvenyu zvese zvichabuda kunoku. Kana pane zvinhu zvisina kurongeka manje, ndingakutaurire zvinhu zvinenge chitogwa zvisati zvaeditwa. Zvikaburitswa zvimwe panapa munosika kuti kupasa wangu achite chimbodzima tichidi. Izvozvo manje zvese zviri kudzimwa nekuti nemafaira muri kuti delete achiraswa. Haasi kudelita. Ndakukutaurirai. Pane kwaari kuiswa. I'm talking about pane muite semusingazivi technology one. Andi muri kuti mimi muri kuseva zvinhu nezvinezvi makuzviseva pacloud. Amen. Muri kuseva pacloud pagore. Handiti cloud riri kupi? Mudenga. Pane zvinhu zviri kuiswa kucloud. Cloud yaJehovha. Kunyange ukadelita pafoni kuti mudzimai asazvona ukazvitevera even kubhini ukanozviemta zvikaenda zvinononamatira mucloud. Hallelujah. Kuna Jehovha anozovhomora. Kana pane chinhu chinonetsa manje zvinhu zviri seri vanhu vaMwari. Pane chakupai mushonga musaretseke. Pane mushonga wokuviga zvinhu. Pane mushonga wokuviga zvinhu. Makainzwa here story yemunhu uya akaya achichema chaizvo nenzara kuna pastor. Hey pastor, ndatambudzika zvisingamboiti, ndine mari yandanchida yakati. Pastor akati very sorry. Uya pano mwanangu tinamata. Obva kunamata kanzi pastor, I don't want prayers. Kanzi by the way, just come, I'll give you a gift. Rikanipinde umba pastor kwaunotora bhaibheri dzva. Munoriziva imimi mastori munoziva. Unotora bhaibheri dzva kwakuisa mari imomo kwabva kwauya naro kanzi go and read. Pana Psalm 134. Is it 139 verse 14? I'm fearfully and wonderfully made. Ndicharumbidza Jehovha nokuti ndakaitwa nemuto unoshamisa. Go and read it. Uverenge chapter yese. Kana weverenga Mwari uchakupa kukurudzika. Kanzi mapisarema every time pastor. Mapisarema 139 ndio andoziva nemusoro. Kanzi I said go and read that one. Here's the Bible. Hauna Bible ndinaro, but read it from this Bible. Yandakupai. Read it. Kanzi it's all right pastor. Ndingakunetsi munhu waMwari. Anyway, thank you very much. Indanda yapano chiti munganipe mari. You know the story by the way. And then akaenda akatambudzika zvikuru anakuverenga. And then he came back and you know it. Ndokubva achema pastor. The only thing that mandi disappointed ndezvokuti ndakumbira moti ngatinamate. Now look at me now. Ndatambudzika. Pastor unoti what are you telling me? Watambudzika nei kanzi? But namu yangu ndichinayo, I've prayed enough. Kanzi, but did you read? Kanzi, why should I read your Bible? It's now pastor's Bible. You see now, pastor says, but where is that Bible? Kanzi, ndakachirasa. How? Where did you throw that Bible? Kanzi, ndakachirasa
I think ameno kupandaka uchisa mbini. Let's hope achina utoro kanzi mayo pasi kwa kumanya kwa unoona kuti Bible rari chiri mbini kwa kutora kanzi please read Psalm 139. Ndobva azarura akaona pane envelope yemari. Zvakavikwa. Pane zvinhu zvakavikwa. Zvimwe zvakanaka zvatisingafi takaziva. But Jehovah anozviziva. Chirongwa chino hachisi ruda kukuzivisai kuti tiite zvakaipa. Pandoda kukuzivisai kuti tinogona kutovika zvakaipa zvedu. Iwe neni kutaura chokwadi kana pasine chunhu chatisingade kufumuka. Kufumugwa hatikude. Saka ndoda kukuudzai pachana kana musingade kufumuka pane madhiri amakaita baba. Ndikureve kubasa amakaita madhiri amakaita nemamadhiri amakaita pamwana wechipiri apa. Ndikureva mai pamwana wechipiri. Kana muchida kuti zvifutsigwe zvisazikamwe futi rambai makateerera chenene. Pakupedzisira ndichakupai secret yekuviga zvinhu zvenyu hazvivi zvakabatwa. Kana pane chinhu chisingabatwi ndichocho ukaviga ipapo waviga. And then the Bible says whether it be good or evil zvichabuditsiwa pachena. Therefore I want us to go to a text iri kuna Mapisarema 32. Let me read it in English. Munozwa chirungu munochinzwa. 34 verse 1 kusvika paverse 5. Ndo pane tsoro yekugona kuvika. Kune vanhu vari kuita zvinhu zvinorova zvekuti hapana munhu anofa akazviziva. Ndiva zvokuti ndafa ndabatwa. Ubatwe zviripo. Vamwe vane vana mumasango. Vamwe vane madzimai. Vamwe vane varume. Vamwe vana vavanawo pamba. Havasi vanawo pamba ipapo. Sorry musazokwe. Havasi vanawo pamba ipapo. Vamwe vari muri kuti ava Mandara yedu iri toshamisika ichicheuka. Muri kureva ipi? Vamuri kuti jaya redu toshamisika ijaya ripi ramuri kureva? Kumabasa kune dziri kurohwa pasi apa. Ende achitaura Mwari akandiropafadza. Mwari wakandiropafadza. Hey, it's okay. Wakaropafadzwa. But handizi kuti ndimwari upi anoita kuti uvige zvinhu pabhodha. Handizi ndimwari upi. But ndoda kukutaurira. There is pane recipe yekugona kuviga zvivi nezvakaipa zvese. Recipe yacho muchainzwa panapa. Kana uchida kuviga pane here uda kuviga nyaya dzakapa. Muchifunga kuti ndichataura nyaya dzenyu dzakati sikutaura izvozvo. Ndoda kukuzivisai kuti ungavige sei nyaya yako iyo yaiya yawakaita kuti isazikamwe futi. Mapisarema 32 verse 1 to 5. And then I will pray. Blessed is the one whose transgressions are forgiven, whose sins are covered. Blessed is the one whose sin the Lord does not count against them, and in whose spirit is no deceit. When I kept silent, my bones wasted away through my groaning all day long. For day and night your hand was heavy upon me. My strength was sapped as in the heat of summer. Then I acknowledged, amen. Then I acknowledged my sin to you and did not cover up my iniquity. I said, I will confess my transgression to the Lord, and you forgave the guilt of my sin. Hallelujah. Kana uchida kuviga chitema chako, recipe ndaiwana. Iri pane Mapisarema 32 verse 1 to 5. Blessed, Makarios, happy. Munhu ane mufaro, ane zvitema zvake zvakaregererwa. Ende pamuchinji kwa Jesu akataura, akati it is finished. Kuroti zvabhadharwa. Zvese hapasina chikwereti. Une mufaro kana pane munhu anofanira kufara achiimba nyamutambira zvevamwe nasi ndezve munhu akaregererwa naMwari anofanira kukupura ziya kuti ndabveko. Haleluya. Kana muchida kutaura taurei zvenyu but ndakaviga inzwa munhu waMwari, kugona kuviga zvivi, kuzvifumura kuna Jehovha waviga. Kana uchida kuti zvifumuke zvivhare, manzwa equation ero vanhu vaMwari. Kana uchida kuti ushame kuna Jehovha, shama.
kana uchida kuti ufuke kuna Jehovha, ushame, figira. Kana uchida kuti ufukidzwe, shama. Hansi kuti mubvise nguo. But I'm telling you kuti equation yekuti zvinhu zvako zvifambe kuna Mwari, upenyu hwako hwechitema iti bha kuna Jehovha. Obva wati kuna Mwari, kana muchitarira inini Jehovha, ndini mhombwe munoziva, ndaita upombwe, ndiregerere changamira. Zvivi zvenyu kunaka kwenyu kunondikavha, ndiregererei. Vanhu vari kutaura ndikuvawo kumamedia zvakutoenda kure, ndiregererewo Mwari zvisati zvafamba, ndiregererewo panapa, ndibvisewo zvakaipa zvangu. Ukangodaro so zvakavhiwa. But ukada kuvhara manje ndo pane nyaya. Zvokuda kufamba uchivhara nyaya dzako, nyange ukavharapo zvichabuda pachena chete. Saka ikwezeni iri panapa ndeyekuti ini ndiri kufara ndimapisaripo. Kwanzi chandiri kufara ndechekuti kwanzi zuva, day and night, ruoko rwenyu rwari heavy. Kana pane munhu anoremerwa, munhu ane kachitema kake, anenge achingoremerwa nacho, kwanzi ruoko rwaJehovha kwakangode pamusoro pemunhu kure kwakangorema, nokuti une zvivi zvakavigwa. Uri kuremegwa, unohwa mafudzi ako achirema. Nyange ukadii, nyange unototi there's something wrong man. Why? Wakaremegwa. Especially haikona kumbonyepa. Usafungudza kuti Mwari hatauri newe. As long as uri mupenyu unotoguhwa ruoko rwaMwari kuti ugu kwakandibata uku, ndakaremegwa pastor nezvikuitika mukati muupenyu hwangu. But kuti ruoko rwaJehovha gubvepo, zvifumure. Ubva wataura kuti ndauya Mwari, ndauya ndakadaro, ndinzvere Ishe, ndauya kuzopfidza matadzo, ndibvisei twese nezvimwe zvongotinamatira. I don't know kuti zvimwe zvacho ndoziva, zvimwe zvacho handizive, zvimwe zvacho zvakakonzerwa nevanhu, zvimwe ndini, zvese ndauya kuzokuudzai. Torai zvese. Kana wadaro manje, you have disempowered God. Kana pane munhu anogurunura Mwari simba, mureururi wezvitadzo. Kana pane chinhu chinonzi weakness yaMwari, kuchengeta bhuku rezvitadzo zvavanhu, that's the weakest point of God. Sorry, it's not blasphemy, but I'm just saying God is weak in the area of keeping a confessed sin. Mwari ari weak, hagoni kuzviita izvozvo. Musystem yeumwari hamuna chikwereti nemunhu apfumura. Kunotonzi muri kuti Makiwa akatadza, konzi rini nini? Rini, muri kurara rini ko? Konzi akatadza wani kanzi, I don't see it. Why? Covered. Covered by the blood of Jesus. I want to pray for somebody. I don't want to go very far. Zvakavigwa zvichaoneswa. But zvakaoneswa zvichavigwa. Ndo nyaya iri parapa. Zvakavigwa zvichaoneswa. But zvakaoneswa zvichavigwa. Unoonesa kuna Jehovha. Kana chizvireurura zvitema zvedu, akatendeka, anotiregerera pakudarika. Unoziva problem yedu chi? Ndanotaura nemewana Mwari. Problem yedu tiri vatsvenestiriki. This is why you anochiti, akanganisa, deformation of character. Do you have a character? Do you have a character, my brother? Une character ere pastor, a deformation of character. Chiri kunetsa nchoti we are too holy. Tiri holy zvokuti atidi kunzwa kuti taita zvakati. Ukauchinzi ane makuwa uti ndinawo makuwa, but handichazivi kuti ndakaita papi, because handina shuwa nendogona kuenda katoita. Ukanzi uri muhombwe uti shuwa ndiri muhombwe, but let's hope handakutora mukadzi womunhu ndiri muhombwe, but handizivi kuti ndandaita chipi zvino kuenda guno. Unzi neruchiwa nepamuromo uti shuwa nepamuromo, but handisi kuziva kuti gara ndakaita kunani zviya. Tiri vatadzi every day. Chero chawaita ipo pano pachane totaura kwandaita ndatotadzira umwe izvozvi. Ndofa utoreurura kuti mandiregerere pandaparidza paya pane wandatsika konzi ndanisiri kuzviitisa pandachiverenga shoko. Kutadza ndokwedu. Actually Mwari hashamisike nekutadza, anoshamisika nekutendeuka. Saka chotoshamisa denga kuti kwanzi atendeuka, kuti muri kundiudza kanzi akatendeuka. Kutadza ndokunoshamisa nyika. But Mwari hashamisike nekutadza, anoti kanzi ndipese mucherechedzo konzi Ronaldo akamwisa bhora nezuro pakatamba timu yake, gara timu yake ichi. Zvebhora ndo zvamunoziva ka. But zvezvivi hamudi kureurura. Munoda kuziva zvebhora yakatora champions ndeipi and so forth. But zvezivi sorry handisi kukutukai. But ndiri kureva kuti hazvishamisi kuti Ronaldo amwisa. Hazvishamisi izvozvo. But chinoshamisa ndechekuti keeper
auya akakava pena akamwisa, actually abva kugedhe kwake akauya akamwisa. Izvo zvoshamisa izvozvo kuti haatarisiki kumwisa bhozi, ndiwe kubata bhora. This is why keeper asinga akabata bhora onzi pena, hainzi pena nokuti keeper abata. Hazvichamisi kuti keeper abata, but umwe wese akabata inonzi pena. Why? Hautendeki kubata. Saka penalty kuna Mwari. Kuita zvakanaka, ukangoita zvakanaka yave pena. Ukaita zvakaipa kunzi aiwa kana ukabata uri munhu wokubata. Saka uchishamisa pana keeper kuti abata bhora chi. Unza keeper akabata bhora. Kanzi ndio kubata. Untadza kubata. Saka uri kuti wewe mutadzi, ko antadze kuita mutadzi asi munhu. Tiri vatadzi. Utsvene ndio hunotinetsa. Kuzvita vatsvene stereke. Saka uchida kuvhunduka kana pataugwa chinhu. Anini akanditaura. Wakataugwa iwe wakanaka here. Wagara wakanaka here iwe. Unoda kuti kwai utaugwe. Wakanaka here. Nayo komana. Taugwa ka. Iwo vanofamba vachinitaura. Aiwa. Chashamisa chipa famba uchitaugwa iwo uchifamba. Handiti kufamba. Unoda here kuvika zvitema zvireurure pana Jehovha. Ishe tomutenda mangwananano. Aiwa, makanaka Mwari. Makorokoto. Heyama mamakaviga zvenyu kudai. Rumba pana mapisare ma 32 apa. Tisingazvioni kuti ndo pane chirahwe. Mamakafumbatira kudai. Kuti chiri mupi? Tichingomhanya kandi chiri pana mapisarema 32:1 kuti kana uchida kuti usafumuke, fumuka kwandiri ndiko kufukidza. Ishe tokumbira kuti mutifukidzewo. Tafumuka kudhara, tifukidzewo. Tonyara panzapa vanhu vauda ngoti taura tifukidzewo nemaropa epamuchinjikwa. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless. Mambo wedu atidaidza kuchidyo chake chekudenga. Tomira sei mukutongwa. Mambo apinda apo mambo apinda titonga tichamira sei apo mambo apinda. Mambo Jesu amechiremba pakange pazoiswa minzwa nembiri yake tichamboona. Mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira sei apo mambo apinda. Zvakaikwa zvichaoneswa apo tapinda pakutongwa. Zvemumoyo tinozviwana. Mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira sei apo mambo apinda. Achafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena. Ndizvo kunesu tunonaka. Mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira sei apo mambo
tinozomira munzvimbo dzedu nekusatya mambo akapinda apo mambo apinda kuzotitonga isu tichamira sei apo mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga isusu tichamira sei apo mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira sei apo mambo apinda. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, I am who's waiting for me in that land. Heaven, la pongomona ezulini. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, I am who's waiting for me in that land. Heaven, la pongomona ezulini. Mina ngibandezelika nyagala ngaye ngibiza ngosabela no don't shut me out. No, don't let me stay in. When it calls me, I will laugh. Yes, I'll meet him over. No, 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 no. Don't let me stay. When it calls me, I will laugh. Yes, I'll meet him over there. Gizamangala mina niyamkhumbula nganina. How he left the heavenly kingdom ukuzofela khona la. Gizamangala mina niyamkhumbula nganina. How he left the heavenly kingdom ukuzofela khona la. Mina ngibandezelika ngaye ngibiza ngosabela. No, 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 no. Don't let me stay. When he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. No, no, don't shut me out. Don't shut me out. When he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. I have lived a life of sin. Lord, I have strayed from your path and now I face your wrath.
of all the evil doing from within, how can a sinner such as I deserve your grace to the extent of your death? My Lord, your love and compassion no one can replace. I am in awe of your mercy. Never shall I stray from your call. Me